Athi murume nyani mukadzi kai. Ndikuti imba yenyu yashanu. Ndozviri kutaurwa mwana mese maraini mazaro. Muri kutaurwa nezvenyu hanzi makatiswa nemurume. Hanzi muri kungoti murume akaenda kuni kune seti but aiwa murume wangu inari. Aiwa enda interview zvama girlfriend. Aiwa mwana kana makudaro hanzi murume wangu but hanzi akaenda kunze but hanzi azizofamba ntaurwa murakashandisa sungameni. Ngoti ndingozokunza yo. Ndingokunza nawo. Aiwa mangwangu. Akungutaura kuti musikana wenyu akatorwa namai nigreen namai mukanyi. Ndichafamba achitaura iro achanzi murume yasumba. Aiwa murume wangu aripo. Shenda. Alright. Papa. Saka moto jina magona uchibika. Ndandagona shega. Ndandagona. Alright. Wenyu mwanasikana wenyu akazodzokerere kumurume. Ndoma kuhandisikade mulocation nekuda kuzwisisa zvomba mangu vavi. Mwanasikana wangu kudzokera murume akakudziva kuti aripo njani. Ndakanzwa kuti hanzi asisi. Aiwa. Arikumumaka angobviradzo. Ngora ine achimbomuona aripo ndiri pagedhi pangu. Aiwa kuvhakachira mai. Ipo pagedhi penu pamusingabvi papo mucharowa ndezvinhu kuripo. Makapfeka morning gown yenyu iyoyi. Ine zvomba mangu siyane nazvo.